Mbona murukisa singaiti. Pesa nhasi matinomuria kudzoka. Zvazomboita busy. Atigira drink. Ndimatenga. Yatengerwa nemurungu. Ndiri mamega. Saka mwenje mwana wangu zvaanoshanda navo. Kunjima nemakapi. Wachipisa nhasi. Kutonzi kanopisa. Ronga pamodotitengera kufakata ringiri wangu. Sibhutsu dzikanda. Kwakureta. Naneta. Nita singaiti. Ronga Sitena. Nata matigira zvimaswitsi ya. Nemarara anenge ari mubhegi. Pane pasingaitika kutomborasa pese pese. Kwezvezvizve. Wakambovuka nekaingwa kuti kondoma. Mumani. Majuli juice akanyorwa apa. Unoshandise. Majuli juice ndaizvo. Ngazvoke majuli juice kwavaniwa yakapakatonyorwa apa. Chotoenda singamazizva. Munomashandisa nani? Munombashandisa. I think panoona nditrotsinya. Vadi kutrotsinya kuti sire mari ndonange ndinopenga manje. Chii chakadai azvinei? Panoona nditrotsinya baby. Sure. Panoona nditrotsinya. Hauna nditrotsinya. Tichandonetsa mangwana. Kunetsana nani? Vazokisira. Vadi kukisira mari. Vanokisira. Usaona kunge ndiri mwana mudiki handisi. Utsinye wandaitiro. Usatatuka utsinye. Usandino kunge ndiri mwana mudiki. Sure. Wozongokwisira iwaya neutwadi. Vanhu nditrotsinya. Unoona vanoita utsinya naye. Vana vachida tizonetsana. Ndati munomba kunetsana kudi. Nemama Izvezvi vana vachida tiyoye tizonetsana. Ndotokudza. Munomba tinoshandisa zvinezvi. Soda unyepera vanhu. Vanani vakutrotsinya. Vachirwei Vatinetsaneka. Zvimwe zvinoka. Madzosero. Ndorandonetsanawo kumwana kubasa. Ndatozviona. Iwaenda atozondiudza chokwadi chemanonokera kudzoka. Mazidai madzoka kudhara. Basa. No, tatongononoka kanhasi. Basa rakati wande. Hakuna zvangoti tatongononoka ndinchagara nawo. Tomashandisa zvamami chimashandisa. Mumashandisa chii? Zvamami chimashandisa. Kana mami siri kumashandisa ndizvo. Kana mami chimashandisa ndichamashandisa.